That's where. Ndini ndabatwa nomushonga omufuyira. Ndini tete ndabatwa nomushonga omufuyira, nomushonga okisira mvura amegulu. Na? Nasekuluka ningo. Abantu eleka na kuti makarupi. Imi kai. Dadadi chaira, ngazogara maziro vaiko kuchaiko. Ipapo Wasukunzwa banze zakavha nditori muti kwasekuluka ningo andistori kumba bai. Nditori mudare muno. Makabatwa kuti mama itasire mama kaimba kazite. Mshonga wacho ndinawo. Mshonga we? Omupfuira. Nokisa mumvura okudzura vanhu. Aya ndaipfuira bangu renyu twarege kufa vagare pamba. Mushonga wandakaisa mumvura mama iguru. Kuti mama iguru wabude wazvipe dumbu nemakumbo. Lutaura zveshuwa muzukuru mushonga wacho nditori nawo saka ndikutokumbira ruregero ndinonera. Saka nazotaura mwana wangu ndambotana ari panze apa ndichaja 500. Airapisa mai wake zvese achiita zvese. Izvozvo muzotaura naye ndatiudzai hama yenyu zvamakaita imini. Ndataura. Mumudza ndozviripo kuno ndabatwa nasekuru kuti ndindakanotora mushonga kuna mai sori azvamataura. Andibvunza kuti muri kupi. Kana ndiri kwasekuru kaningo ndokwandaya nomushonga wacho. Pandaramba ndepekuti muti ndabatwa nasekuru kaningo. Mtaurai zvamakaita imini zvisina kubatwa nenganga. Ndatokusa kamunhu. Achiripo. Akati. Chipe mfuniro ndiri kwasekuru kaningo ndokwandiri. Ndekupi. Mount Pleasant. Kwarari Mount Pleasant. Harare Mount Pleasant. Yes. All right. Pindrega. Andizvozvo. Arikati. Thank you for tuning into Zim News Beat TV. Mavakupi. Pamava. Mavakupi. Pamtoko. Pamtoko. Pakona stone. Right. Imi makamboya panapa kana. Amai. Ni murenyi. Muchichema kuti sekuru ndoda kubatsirwa dambudziko rokurwara. Ndine dambudziko ndakaiswa mushonga. Makati muda kuziya munhu akakusira mushonga. Tikati akuita go back to center. Ndindika nhasi muri wenyu auya ndiari apa. Robert chiwizere nyaya. Ongo sekuru. Mai ndivava nasida kuti ashona mushemushe munyatso kundizwa mushemushe. Right. Muzukuru. Senta. Pana wabatu washamu here. Ayi. Uri kuchichidzirwa here. Ayi. Pane pawapomedzera kana kumanikidzwa kana kuitwa zvinhu zvausukuda pamiri wako. Ayi. Good. Right, mushonga uyu akakupai mushonga ndiani wamakaisira benyu? Ukama uchakamira sisi kuti. Right, ukama wakamira kuti baba. Vana akadzi vaviri. Oh, okay. Uyu ndiye mukadzi mukuru. Uyu ndiye mukadzi mudiki. Ndo baba ndo mhuri yavo imwe mhuri apa ipapo. Tinotenda. Alright. Chiendera mberi. Mushonga wamakaisira mumwe wenyu makapuwa nani? Ndo 53. Vandipa vachiti ndomfuira. Ko ava zvamazuva vasira mfuira. Maipira kuti vaite mfuira futi here kuna amai vakura?
Pindire mzukuru tafuta wana kawanda panza. Ndizvo. Kuti vakudeka ndimadati mavafe zvaumadati waitese. Aiwa. Right. Uri kuona chipabve chakazara icho. Amai anoshanda namata mishonga yese. Vene mishonga yenyu kunotoni. Ndandikunditsana ngoti uyu ndowakati boza mwanditikane mwaita mabhidhiri. Sebera mira apo shemusha. Ndikundudza. Right. Uyu ndoyo. Ndiwe nyika mshonga kasi wangu ba. Makapo achidzichi. Asevi. Wenze. Dzawakadzi. Hey, awusima. Ndo sana. Undochi. Ndo wenze. Mafuta ndakanzinozo ndomsi. Ndo ujo. Ndo uke. Ndo zirabango. Ndochi? Ndo zirabango. Zirabango zirechirachi? Andizi. Mpanya mbashasha. Mpanya mwashasha. Zvichirachi? Anzo nokanda umbaude. Wokuti imba iparare? Wokuti Unyamparadza. unyamparadza. Munoita sei nyamparadza? Munokanda muita zvoita sei? Bosi kuna mwana kutoda kamushonga uda touchengeta pana. Munoita zvoita sei? Nakanzi nondotora kudai so ukanda umbaude. Bayani. Unomufunda. Ari pamwe ungadzangawo. Gara. Gara zvinyapo chimbotaura. Unogara pamama kati. Achada kupadzwa dzimbanzi right. Uri kuona mushonga uyu unoshanda. Matunonzi chi? Nyamparadza. Makabva rini pamba penyu amai? Imimi. Ndakabhagurira pera muna Juni. Kumbaza ndambosvika. Nanhasi asana masvika. Nanhasi asana svika. Arume yakambokuterai? Havana. Hana kukuterai? Hapana. Right. Makashandisa mushonga wanditi? Tauranga muzukuru? Ndiwo. Right. Chinangwa chenyu mimi madati chiite sei? Mukadzi makamwana aripo pamba pake. Makushandisa mushonga kuti abude pamba. Kukanganisa sei? Aiwa kana muzokanganisa. Imerati imba iparare. Kuwana. Ndasingazvizivi kuti zvazvinotoshanda. Aiwa makatopiwa kamushonga mudati nokanda. Ndakazvipiwa zveshuwa. Muchitoronga. Right. Tine mwenyaya manje yakazosvitsa amai panapa. Anditika. Takaita kare dare racho. Ndodati amai munyetse kusanangura zvizere. Dare yakazosvitsai pano. Kuti vanhu vari kunzwa kwanyetse kunzwisisa. Maiguru mutaura tozopesa nyaya dzemushonga idzi. Zvapakaita wakapfirwa warumanga wapfirwa nanzvadza yobva taenda kunhamo. Takaenda tiri China Friday Saturday Sunday chibva ndasvika pamba. Saka kusvika kwandakaita pamba ndo pandakasvika kwakumanheru. Pandati mzukuruka zvatema murenda hangu ndikuda sadza ndikuda tea. Saka mandabika tea yangu yasingazivi kuti mvura yaino mushonga. Mandabika tea yangu patamwa nomzurwa pataenda kurara. Kwakuseni vandamuka vandamudzisira sadza rake baenda kuchikoro. Ini ndatayo ndano mazuva ndotsvaira pamba pangu chisuka mudzi yangu. Takati achirega ndibike tea yangu ndiende kugadhe ndiona muriwo. Ndike tea yangu ndakumwa. Ndopandakati amainini ndakumbodzika kugadheni ndoona muriwo wangu. Andayo kana neniyo. Tangoti ibvei pamba. Tinzwe mudumbu kuti pidum zvichiya kumwoyo. Takati amainini mudumbu mangu hamene zvamuri kuita. Muri kupidinuka muchienda kumwoyo. Hanzi madii kurara. Takati nda kutanga ndaona muriwo wangu. Ndopatakadzika ndinza mudumbu me hamusi kuita ba. Ndangoti fambe bva ndatsambuka kwautorutsa nokuchaya. Ndogodzika ndosvika kumuriwo kwemba ndatsambuka futi. Kwautorutsa futi nokuchaya. Ndangotenderera pamuriwo wangu bva ndadzoka ndati amainini taakudzoka. Ini mudumbu mangu hamusisiri zvaita. Tese taamunzira muweka. Ndatsambuka futi anza amaiguru mukabva matsambukira panzira apa here. Ko vanhu zvavanofura ndakati handisina zvokuita.
basa dzese ndingatozviitira. Saka ndo pawakandisiya bwawaenda kumba. Ini vandambosara ndiripo zvangu vandatera ndifamba mbichana ndosvika kumba kwiri vandagara padanda useri kwemba. Ndazorora mandakati inini mudumbu mangu chii chandaita tii ndo ingandikuwadze here mudumbu. Ndikati regai ndomwa tii ndakudzoka futi komwa tii yandasiya iyi mudumbu hachisina chikafu. Ndikundoita mbva ndamhanya futi panze koirutsa tii. Vandagara mai ndakati achiregai ndisamwe mvura yokugeza ndione kusimba rokuti ndione kubika. Pandiri kudurura muchitini muyomu nditoona mushonga wakadzora uchiona ngoni pasi pepaketi. Ndikati ndikutadza kuona ndende pamusoro ndichibata-bata. Ndakati amai nini uyai kuno muone shura randaona. Bvauyo pane rizido wangu varipo. Wouya amai vaye wese wari tu. Ndakati onai mushonga wandaonawo mupaketi. Amenayo ini hana kudoka pano ayo amunga muzukuru ndakati ayo amai nini indauraidzira kuti moona modzoka imi kupi kumba kwenyu. Handisi kunanga munhu kana kuite aiyo kuti munhu wacho handisi kumuziva. Pandadaidza mukomana wavo ndakati Koren uya kuno yaone chi mushonga wandaona munhu mukomana uye zvesho akauya hanzi zvakaoma hana chaakataura Amira makadaro. Bhamira akadaro bhaenda hake ugari. Ngomira makadaro. Imimi mushonga makazonoona here uri pasi imimi amai vadiki. Ndakaona. Tandi. Taurai. Saka wapunhingirikira amai ndakati kumba kwangu ndatouonawo dai matoutaya henyu. Ndakati manje wangu handisi kutaya. Akabata ipapa ndiye andikuda kuona. Ndominduro dzandakawakandira amai nini. Hanzi ayo vachengeta henyu. Saka tabva ipapo ndakafonera baba kuti baba yai kuno ndozvandaita sei ndozvandasangana nazvo kuno ndikutorwara mvura yandashandisa inga yakaiswa poison. Saka baba wangu waenda kuno mumwe mukadzi. Saka baba wakandipindura akati enda kuchipatara. Pandakata foni ndichiti pamwe iko kwangu kuri kuseni ndichiti pamwe wachazoti kumanhero wachandiko zviri sei hapana kana mhinduro. Pandawafonera futi yadairwa nemukadzi wavo hanzi kunei. Mukadzi waupi? Mumwe futi wechi3? Wechi3. Ndarari pamberi. Hanzi kunei. Ndakati unoti kunei ndichirwadziwa here? Azvina nyika wape foni ndiwo ndinoda kutaura nawo asikuda kutaura newe. Saka bva wapiwa. Ndakati shawa mukutiiko unga ndakufonera iwani kuti kunoku ndiri kurwara. Ndakatorara ndikutochaya nokurutsa zvese. Wakarara. Ndakawapinda ndakati ashawa kana maona kuti noupenyu hwangu zvakuomerai moita sei? Ndipei zvinhu zvangu zvamakatora. Ndofa hangu ndakabata zvinhu zvangu chikwedeti changu. Bvawabhumbuka manje mandakata hangu foni. Uyu kwamusikana bvaazofonera vandamufonera. Hanzi amai baba here? Ndakati baba hawana. Bvaafonera kuna baba wake. Ko baba amai mawaona here? Hanzi amai wako wandituka handisikuenda. Hanzi ayo baba endai muonana naamai mupindurane. Amai ndoda kuti wauye kuno wauye kutorwa naSamira. Baba wezvicho wakauya kuseni. Right, zvakanaka. Uye muzukuru wechindudza kuti mushonga uyu wakaisira mai gura waida kuti zviite sei? Muzukuru ndati mushonga wakaisira mai gura wako waida kuti zviite sei? Chinangwa chako hakukanganisa seko. Aiwa utokukanganisa ndamvunza. Apa vana venyu vari pera manini? Aiwa hapana. Akapindura kuti handidaidze zvinhu zvomangamanga Koren. Ndozvamuromo wakapindura pafoni. Anozozvona zvemangamanga. Ndati zvoni imimi mushonga mukanoisa. Bosi ava vauya pano vakaita gobe kusenda vakudisa mari yavo. Akanoda kuziya munhu akaita izvi dati auye pano. Nhasi mauya. Ndati imimi mushonga zvamukauisa umu maida kuedza kuda kuita sei? Maida kuauraya here? Kana chii chaitika? Kana kuti makapiwa muchinzi ndewei? Ndangopiwa ndokuzokudzura banga nopiwa kuzouraya. Wokudzura banga? Wakati wokwiwa kuti munhu aende. Alright, amai nini? Chiripo ndechekuda iso. Imimi nezvemushonga uyu muchiri kuuda here? Aiyo. Good. Saka mukana unoyu utore mukana wekutaura chokwadi nekurorura kuti vamakatadzira vagokunzwisisa zvichida vanogona kuregerera here. Asi mukasira pfungwa dzenyu ipapo danga rinogona kuramba richiendera mberi. Aiwa ini nangu mushonga ndichauda. Saka tipindurai mubvunzo wamunenge mabvunzwa uchienderana nenyaya iyo. Makaenda kunotora mushonga kupi?
ndakapiwa ku 53 ku 53 makaenda ikoko muchiti muri kuenda kunotsvaka mushonga wechii? handina kuenda ikoko, mukadzi wacho ndiye akatouya. Ipa akauya mukadzi uyu akauya tichiti tokuda mushonga wekuti tichipike maorenji nemabhanana kupera kubiwa, hatisi kuda sei. Mukadzi upi? Iye mukadzi wacho iye. Okay. Yakauya kumba akati tokuda kuti titsipike maorenji. Maizana naye? Ha? Maizana naye? Anomboya kumukwasha wake. Pindira mvudzi. Mimi maizana naye? Anomboya kumukwasha wake. Ndobva auya? Tikati mabhanana ari kubiwa nemaorenji zvanzaiwa ndinogona kutsipika. Kana muchidawo zvechivanhu zvevanhukadzi toda sei nai tokupa iyo. Imi ndokuti chii nemuromo wenyu mushonga matataira ndipe iwo. Mushonga wechii? Wese womupfuira. Newechii? Nevanhukadzi nokupfeka zvese ipapo. Handiti? Wamakati muri kuda unoenderana naamai guru venyu, makati muri kuda mushonga wechii? Mushonga wandakaisa mushonga we kune usahwira wenyu akauya aida kutsipika zvemushonga yemabhanana nemaorenji. Muchimutaura nemuromo wenyu makamuti muri kuda mushonga wechii wakanangana naamai guru venyu? Mushonga wekudzura banga ndowanga uyu. Wanga uri mushonga wekuti imba yamai guru venyu iparare? Maida kuparadza imba yavo kuti varambana baba ndindizvo. Ndizvozvo. Taurisai baba muzukuru, taurisa. Isusu hasa kukutaurirai mashoko anobva mukanwa medu munozati ndo vaitaura. Saka tadaro ko uyu mushonga kuzovapa muchikafu mukazarisa muti mumvuromo maida kuedza kuda kuita sei? Iwo seko ndo wandikutaura wakajuwa iwoyo ka wakanditi endai moise ndo kudzura chivangu pandaisa iwo. Munisa pai? Ndakaisa mumvura. Makaisa chi? Mumvura wakajuwa. Ndo maisa mvura wakadzvura. Ndo wakazowahwarisa ko. Wakazowahwarisa. Kuti muti dai wakafa. Aipapo manje. Kudzura bambu unodzimbisa dumbu. Dumbu rakazvimba sekuru. Mwana wake akandiyamura. Ende aiwa ndizvo zvakusi kuti ndakabuya mushonga yesekuru. Ndira muzukuru. Ndoda kuziva 53 anonzi mani. Asi tasachi ngataura because kuna mwana anotoenda ikoko anonzi. Anonzi mani. Man? Maisori. Maisori pana okuside papi chocho. Warangoti nogara 53 paseti pawanzogara ndipaziye zvako. Saka imi kuti mishonga yese nemafuta yese zvesezvi ndoyakupa mishonga yese? Ndiwawo. Right. Ko baba bozi murume Robert atowachidzenga pasisina akatokwadziwa kare apasisina baba. Sati kuti nini amai nini mafana kupindura mubvunzo uchienderana nemishonga yava. Ndikupindura sekuru. Saka muri kuti kune maisori apa makati ndipe mushonga wekuti imba yamai guru iparare. Ayo ndakangoti ndipewo mushonga. Wechii? Wakudzura bango nokuti awo zvawakanga waitaka wakanga wabuda wachienda. Saka ndati ndipeya mushonga wodzura bango nomushonga wokuita sei? Wokuti wauya kuita sei? Wokuenda kumba. Wokubuda pamba. Inasuzunzisa. Ndoda kubvunza kuti pabarika renyu chinangwa chakakupai mimi kuti muzenzera amai awo poison mushonga uwu changa chiri chei? Madati vabve vasiye murume here kana vadati vaite sei? Haingoti wasimuke chete. Vabude pamba? Kwakusuti kuti tabva ipapo imi pamukabvawo imi manditika muchiuya pamba apa hamuna kwaona varipo here? Aiwa ndakaona varipo. Saka mwoyo wenyu imi wakakubatayo kuti ava vachisiya mhuri vaende imi mogara ndizve? Kwangu aiwa zvinonzi kwangu kutadza ndoda kuti mupe mhinduro yakanaka musha. Pamusoro isekuru. Pano pano zvandoda kutaura zvakataurwa namai kusiri kwakomera kana kuite. Taibva kudare. Wakati nini panapa ndikuonera kungwe mwana kana mari yekuchengeta ndisi kuchengeta ba. Ari kuchengeta mari ndokona kana kumuuraya kana kumitisa bofu kana kumisa chirema. Awo ndakamira ndakatamene zvezvo munozvigona here? Ani ndinozvigona. Saka izvezvi ndiri chirema pandiri pano. Hapana kana achambondibatsira kana.
wega nomurume wacho ndosati kwati amaini nanofanira kutaura vega kuti Wataure chokwadi nekuti aiwa ndinotaura chokwadi wani ingambubvire zvakanaka izibeta mutaure chokwadi maini nekuti agona mushonga wekudzora bango unozvimbisa munhu dumbu anoza kuona nemaziso ndikutaura chokudzora rudzi kudzora kweupenyu kwemuyero kudzora rudzi ini ndakapiwa handitika wekudzora bango ka ndiwo ndakapiwa kuti kushe mumwe wandakapiwa wacho yokujura nokuisa mumvura ndewei ndokumwa mumvura ofo waita pamakapa mushongota mwe mvura pakazomwe mvura vakazita sei wakanguti ameni mntu wakuita senai muri kundiwaza saka mushonga wakanaka ino wako imira mwana wamainini wamaiguru amainini pane zvinhu zviri zvamuri kunzvinga makapiwa mishonga miviri wekukusha newekuisa mvura ndizvo ndizvoka yakatowanda imwe bhozi vari kunzvenga nemishonga wekukusha ndibva mari kusha mushonga handiti kuti vaende amaiguru wemumvura wanga uri wechii pindurai maini mwana yanga iri poison maka poison yekuti vaiti sei anokuva kuzvimba makumbo nodumbu notoango ndipo achiti munesa mumvura saka ini kuisa mumvura ndakaita senai ndakaisa hanazoziva kuti uzvimbisa dumbu kana chii kana makumbo munogota muzivi kuti vaizvimbisa dumbu sei vakakupai mushonga wekuisa mvura wainzi kana maisa mumvura vakanwa mvura vanoita sei hawana kuchitaura paizvo imi imimi makaenda mune chinangwa chei pamushonga iwowo makaenda muchiti ndoda kuti munhu aite sei ndakana nochinangwa chokuti chokwadi pamberi pamwari ndakana chinangwa chokuti waite sei wasimu nganditika yobva wangonditi uyu ndokukusha iwo ndokukusha koyo mvura aiyo ndokukusha bozokusambura ndokatotowe panapa ndizita gobe kusenda kana zvada ndakudzokodza mugobe kusenda ndodzokodza futi gobe kusenda ndakudzokodza futi sekuru ndakudzokodza nguva mzukuru aiwa mika nditaura ndakudzokodza aiwa chitaura chokwadi wemumvura ndewei mushonga wechii hanzi wokuzvimbisa dumbu nomakumbo wese ndokukusha vanokati wese ndokukusha iyo mishonga yakawanda hausotaura chinhu saka imimi maisa mumvura abenyu varwara makazomboyazovaone aiwa handina maida kuti vatofa nditi ndaitoada zveshe ndasikatotowatofepa asi kuti mari ndandiyo ndandisina sekuru mariyo saka nhasi makazoita kun'anga yenyu maisori mukati zvawaita kuti mamana kunowadza kuti vazvimba dumbu rei handambobva ndaonana vanogara kure handambobva ndaonana navo kusvika nanhasi makabhatira mari ndandopa ma50 mairi yomapfundi hazvimapuraisi zvinosiyana siyana right anyway no problem nhasi tikaita gobe kusenda kuti muuye panapemii asi kuri mbupi yakagobe handi pane murume akapiwa mushonga mutii mira yataona ipi nainini wababa makapiwa kunzi chii ukisa mutii wachimwa kuti vaite se wandidewo saka zvakashanda zvaishanda zvinhu zvasingashande ba kukwasvaira musoro kwamakaita nemutsvairo iyo imwe yacho kubuda yemutsvairo kai yeyo mutsvairo kwasvaira musoro mutsvairo nemusoro ndaichiwanzi vakotama vakotame vakuse vaitaurisa vanga mai vedu vanga vasingadarwani sei maibva manyanya kudaro muzukuru pamusoro insekuru ndakagaukira menina handina kana chipome kana chiikwa wacho asi nini manje ndinouda kuda kana kugererana kwacho hakanaapanapa vakagara mama mira amaiguru taure pakatsvairwa murume wenyu namainini vambavatarisa varipo imimi amaiguru wakatsvairwa ndiripo vachiti chii hapana kutaura kungodaira musoro imva vati chii handina imi muri kuona munhu ari kutsvairwa kwanibvunzo ndaivakutsvaire murume wedu havana vakakwanisa kuudza isizvo makatya naye muzukuru yembokanya muvakakutonana mvavhutudza mutano hei mukadzi handi akakutsvaira musoro kuzviziva here
Kana uchisherekekewa ngasiwe. Hapana. Yani ngani chinangwa chokuziva kuti ndikushereketera zvakadai. Kwava mukuti kuti amukula ana kamukula mukukotsera. Kuwara kwandiriita. Mishonga. Saka yese makapuwana maisori. Sa imwe yechidzimai iyo musataura ndezvaizvaya inana nebasa tinoda kuziya ndo wakaipa urumuko maradza musha ruta akautora akaukanda nditi akaukanda mumba mukadzi anotopumuka chitende kana nomurume anotopumuka chitende mushonga wakaipa saka ndopakasunga maiguru wakandwa wakaipa nemafuta wakaipa mushonga uwo ndoziva mafuta ndei maini akari mafuta ekuzachenda kumusika kutengesa okay haya ana basa unyamparadza exactly ndiwo uchacha unyamparadza ande une utsinye zvenyama ndoziva ine kana munhu akataya pana achise kumuda mushonga nyamparadza ntombo kana izvo zvikutora mushonga Robert kuisa muofisi mako handitika ngoukanda so mese munoparadzana mese ende dai mubata zvakanaka musunungu tinenza pfira musanganisi kusika pamba pazuza ini ndipo chikunoita kuti kanda vana pawadonera vanhu vanopedza vanopera kutiza munomudana mambo achifumure poaifuna patationyika ungaende panze mushonga wasutoupisa yona anabasa amainini wemumba wamai mwaya wangarochi tambira mushonga utambira pike uchaparadzana ndakabvunza mukomana uyu ndakati iwe wendo muna matero uchimwaya mumba munanza aiwapa amainini mushonga wamai mwaya mumba wangarochi wechii fertilizer yakona kuramba kuti nzvenga unofunga chinhu zviro waita naye muzungu wangarona se unenge uchigara kuti ndina nyabi yangu yakana ruto naimi uzati yava nenyaya yakakurapa kukungana mafuta ndini takatoyaisa iyo kandipa turi mushonga turimo museko kuti hanzi tutese ndoto kutengesa kumusika saka hanzi ndodira mafuta ekukumweremo mundotora ndozora saka pa zvina zvikutengewa zvikutengewa zvaitengewa nandaini saka pabasa makatopedza uya makagadzira apo makagadzira matopedza basa zvenyanditi ndizvo mudiki vakarova akaenda mudiki mukadzi mudiki akarova akaenda masamuni kokuvana makaitei ndakanokora dhanga repamanichiuya naro pandaitanda naro masoro makasara mukaudza maitafadzwa nasamuel kuti pane munhu akaya chinokora dhanga makazviziva sei inini dhanga ndakatora mapina mumba taimza makapina mumba nemwana wenyu ndo pandakanokora dhanga makaziva sei kuti ndanokora dhanga repamba ndianakataura makaudza samuel wena maitafadzwa makati pane munhu akaya akanokora dhanga panapa usiku makazviziva sei inini ndandapinda imi makamburi mumba samuel ndo uyu hanzvadzi yangu uyu wanzi ive mamapina mumba makataakorei unoera chikwe chera chera mbombirai samuel hanzi namainini nyaya dhanga akamira sei vaitongutaurawo vachitanzi pane munhu akauya panapa akanokura dhanga but angamasikati akamasikati mirai papa amainini samuel anonyepe aiwa ndakamuudza zveshuwa makazviziva sei kuti pane munhu anokura dhanga ivi mune dambudziko rokuda kuramba nyaya ndakaona pakadanziso ndakataanopana munhu akaita sei akanokora dhanga pamusoro asi akanokorwa zvekusara gomba chete aiwa pakadanziso pasaiti poimba yangu pakicheni dhanga ndakanokora pamusuwo pamama branda rawira nditi papila riri apapa ndo pandakanokora dhanga mai ndakaona pakicheni aiwa handinambobvira ndakabata maoko angu ayanambo even tsoka dzenyu idzi handitambuzira ndakanokora tsoka dzenyu ndakanokora dhanga ndatumwa nemweya kunzi ndiyo dhanga rodaitwa muteuri kwete ndakanokora kumba kwenyu kicheni ndakanoona pakicheni pakanokora saka nhasi kunotowo kudine mabasa ese amakaita aya ndayambosara ndasekuru ini handichazvii nomwoyo wangu nokupererewa apa pamauya nemishonga handichavhida basekuru kutaura chokwadi ini handichambozvida ndatoyako kuti zisarenda mumaoko enyu handichazvida
Yope papa wanga wadzoke. Anditi anchazvida. Madzi nasekuru here mishonga yenyu here? Sekuru akandara tuende moto ndakatenda moto anesi. Makatonotora. Wese mbuye nawo. Saka indayapo sarenda sekuru. Andichazvida pamwe mwa. Andichazvida kana. Ndayapo sarenda. Andichazvida. Pamusoro sekuru. Isusu ininowasanike ndirino zvangu ndakatofamba obva ndabate weyo maini. Ndakanzi pamba penyu pane vakadzi 2 vanopesana, vane dzimba dzinopesana. Asi amai vako havatichava nacho. Asi amai nini wako ari kukushandisawo saka handizozivi. Vanhu vakanokora tsoka dzako, inini tsoka dzangu pasi apa dzinopisa. Vafunziva. Vakaroorwa netuvakwasha anzi vanonyoka ita sei mama? Anzi vanonyoka roorwa nechini tuvarume tumarombe. Neni manje. Ndizvo here mama? Aiwa handizvo. Aiwa vaitaura vachingoti tuwana tudi kuti unongomhanyira musha. Asi panapa tiri kuzoya tuchiti muda chakati tikuda chakati. Uchiziva ini kuti ndime. Mira tinzwei dhaga. Uyo makamira sei mukuru? Mudiki uya asina kurukwa. Aiwa anoto zvake handini. Hapana chamakamita. Aiwa hapana sekuru. Saka kuvana mese hapana chamakaita. Aiwa hapana. Vanhu makangoita ndananani. Iwo baba wano chete kuwana yawo sekuru ayo ndegerere. Kuna baba wazveshura ndakapa mushongani. Ndakaita. Saka chakumbira rido tinzi. Nokumbira regera. Regera hapana go back to sender. Inini ndachirema. Madzisangu chaita arutondinetsa. Vachaona mai wadzima. Madzisangu chaita arutondinetsa. Mudumbu kagara 2 weeks matanga kurwadza. Mazisangurapo nairwara zvokuhara zviye. Kubva ndazobva nawo. Ndomusha kwenyu? Mwaka kuna mshonga macho. Mwananya sidna arubi. Mwananya aruba wani? Mutaudze. Arumba. Mufonere imwizvi zvimudzoti. Ndachikwase kurika ningo. Inini ndakadai pana mabawo. Ndakadai pana amai guru ako. Ndauya pa. Vani? Ndakamudza. Ndakamudza akapindura kuti andidabasa nazvo. Ndaramba kanzi ndinonyara. Tipe namba yasiti. Nyara kuita sei? Tipe phone titori. Tipe namba ya. Sikusamira tipe phone. Tipe phone. Mufonere mutaure mega pachenyu. Zvinyadzisa nditi. Zvinyadzisa sei wafonera wano tukore na alpha ndoda kuti vazvisive. Ndatauri. Kana pawaiti mwana wari kurwara akafonerwa nashaina ndiritori right ndiritori. Ari kutohana ndokureka zvimbabvu. Ndakataura naye alpha. Aiwa, akutohana. Ndakataura naye alpha. Akutongonyepa. Ndakataura naye atori kwagiva asi uno murume wake. Unomuona ndichikubuda mudari. Menda kumuna mtombo wazvo shari kwagiva ndokwari kwarokari. Ndokwari asi murume wake bakatomuda. Basa yamuonerero basi. Fike. Munda makasvika uripo, mukasvika mukadzi uyo achigara pamunda wake akati uye mugare. Moda kuraya. Munhu amakasvika achigara nemurume wake zvakanaka akakutambirei kuti pindai mumusha. Mainini musadaro imi. Nesina dambudziko. Musadaro imi. Maitana. Ndazvavatondei mama havataure nemunhu havatombotauri kana chii. Totosvika kusvika pamba pedu pamba patotozvarirwa nababa wedu chaipo tisisina kana rudo nababa ava inini. Nekuda kwenyu muchinatsozoti ndimi troublemaker. Ndovenga baba wangu manje. Mushonga vari kutokotora 50 ku50 uya ndita. Mudhara chokakuisa zvarini. Pamwe ndezvamarumwezi rokavari kutaura kuti ngangava ndeyamarumwezi. Ndeyamarumwezi. Mushonga wabvira kare. Mushonga ndokaro. Ndokara. Mai 53 makaziva nezuro uno. Ndezvamai manje. Mushonga wayo nawo ndevamai manje. Ndezvamai manje. Zvamai manje zvese. Saka havasi kugonotaura chokwadi chete mainini. 2 weeks mushonga ndezvese. Saka mai 53 ava makaziva kudhara here mutanga kuya pamba muchigara pamba. Makaziva. Ipapo patakagara kutanga kusvika tasati waziva pa. Akazovaziva pa munaniko. Hapana kutosvika zvenyu hapana zviri. Saka waichibetera gorapera ndokwatanga zvimwedzi mudhara. Mudhara kwatanga kutovenga rini. Aiwa hapana kuenga papai. Awo kuenga sekuti kuenga akusi kuenga. Asi kuti kuna muna amadzedzi nefoni ere. Yaramba iyoyo. Dzedzi dzikuramba. Yo amai nyina vana amai. Mukuru wawe akanifonera uya. Ana akanifonera ndipe phone. Mukuru aifona akandifonera chiti mafonera tete wangu chiti muda kuenda nawo kupi.
Katura msikoti wanofona pafoni pangu ngana murume wacho ari. Nayo muzukuru. Hama dzako dzaifona kwezvo waita zvimabasa akaipa. Aiwa kufona zvona ndichitokumbira mari yokuisa kuno sekunda sina mari. Namba dzangu akadziwana kupi? Akadziwana kuti sina mari yokuisa kuno sekunda padapfunda semuzukuru ndipowa chini mari. Wanangu wanaka mari. Zvakanzi kwafona kuti ndiani ndiningirikini. Ndikati ndoyo mwana wa Megodi afona. Saka upechi, mupei namba fona ndipe namba fona dzake ntaure naye. Saka utsinyo unozere utsinyo muzukuru. Ipapo kutotengeza mwana wangu ipa. Amadzicho wakafona tilipa isu tabo mudare masekuru kanengo wakaenda unofona tiri panzapo zvikanzi ndadeno kuti zvipere mire mone ndakangobuda imo muchechi mire mone ndiyani papa ndangodaina kuti zvipere tikagara pamete na muziko nyara vape fona vatore muti ndini nengi mutore nyaya inokuti ndizvo shaizvo baba apa kaipa maswera se aswera ndini ndabatwa nomushonga womupfuira ndini tetei ndabatwa nomushonga womupfuira nomushonga wokuisira mumvura ameguru nasekuru kaningo mabato here kana kuti makarupiwa wasikunzwa panze dzakabva nditori muti tori kwasekuru kaningo handisitori kumbaba iyi nditori mudare munomu mushonga wacho ndinawo womupfuwira nokisa mumvura wokudzura vanhu aya ndaipfuwira bangu renyu twarege kufamba vagare pamba mushonga wandakaisa mumvura mamaiguru kuti amaiguru wabude wazvipe dumbu nemakumbo ndikutaura zveshuwa muzukuru mushonga wacho nditori nawo saka ndikutokumbira ruregero saka saka nazotaura mwana wacho nambotara neari panze apa ndichaja 500 airapisa amai wake zvese achiita zvese izvozvo munozotaura ndatiudzai hama yenyu zvamakaita imimi ndataura momudzwa ndo zviripo kuno ndabatwa nasekuru kuti ndindakanotora mushonga kuna mai sori azvamataura andibvunza kuti muri kupi kana ndiri kwasekuru kaningo ndokwandaya nomushonga wacho pandakamba ndepekuti muti ndabatwa nasekuru kaningo taurai zvamakaita imimi zvisina kubatwa nemanga oziandatopusaka munhu achiripo akati chipe mfuniro ndiri kwasekuru kaningo ndokwandiri kwarari Mount Pleasant yes Pindureka? Handizvozvo arikata mwana unozoti takaenda naamai voti kana wabata dzemwana musikana mukuru saufa rumwana komana akataura kuti handiti zvotaura zvomangamanga hati mafonera muzukuru wenyu atiteti zvamuiazviye achanoudza vamwe zvemwana wenyu zvaye hati mwana wenyu baba wake da saka chitaura chidzi urati mainini mashoko amuda kutaurawo imimi kumhuri yezimbabwe pamwe chete nawamunawo pamunotokudi takumbokuva mukana ndotaura kuti ndakatadza ndakakanganisa ndasingafaniri kuita izvozvo ndakaita utsinyi hwakanyanya husingabatsiri right mamanikidzwa here kutaura nyaya yamai aiwa handisi kumanikidzwa mabatwa nasekuru here kana kuti zvinhu makanotsvaka mega ndakatoya nazvo ndega aiwa
Makanga ndazvanzi ndemunotora. Makanga mambotora mega pekutanga. Ndizvozvo. Anditi. Saka kuna mai buri munotochima shoko. Ai ndinokumbira ruregerero. Kuti takatadza. Ngawandiregerere ndozviziva zveshuwa kuti kana munhu watadziwa unogumbuka. Asi ndikukumbira ruregerero. Ngawandiregerere. Kodai wakafa. Stiri papa ndakatongofa stiri. Mungu akazvimba, makumbo akazvimba. Unoka kuti machihora sirasa mai akuti Sedwas. Rwarasi. Maziso kuona kana kumunda wakadzadzokere pamutoka ngekuti ndiwo anenge vachisakura munda mawiri. Nekuacherera mvura. Dai vakafa maiti chipa zvakanaka. Eti kana makautora musina chinangwa chekuvauraya, makadi kudzokera kuna maisoro kuti mushonga wamakandipa wewe watambudza mumwe wangu ndiwo here zvaunofanira kuchita. Avaigona mushonga wacho havana kutoubhadhara kuti. Aivanzi ma50 ma2 emapfunde. Akabhadhara. Akabhadhara. Asaka mishonga yenyu yese yamakapiwa nebuya yenyu yakashanda zvamaida anditi. Yakashanda imwe ndashandisa imwe ndakashandisa. Kuti wamamusati mashandisa ndewe. Wokumwa uchipisa miri. Saka mchikutodashira nhasi kurapa maita kuna imachembera. Wakurapa ise. Funza iro zveshuwa sekuru. Wakurapa. Funzo wakachenjera iwo. Naye mzukuru. Azvazire. Wakura leo. Ndombise Mabadi. Yo mdale. Mukati uri. Wakukudzisira miri kana madzimai kana kuti uchiukiwa ka. Munda zvinu. Neta pari. Kufunga kwako kunosiyana. Kufunga kunosiyana? Vanoga uchakwati akazonza bezvo. Ndozva zvinosvika zvaita manje. Asi chokwadi chinenge chiripo manje kana yanhau kuti yamudare. Unenge wakunzvenga-nzvenga. But munhu akakurisa chokwadi chake chinenge chiripo maringe nezvaakaita. Kana Mwari anokuregerera, Mwari anosunungura. Murikuona nyaya yenyu panapa yapera. Tasunungura but chinonzi chevanhu. Imi baba muri kuenda kumusha kwaamai avo. Munotura nyaya yenyu. Kuno kuti aita sei? Taipedza. Amai avo vane hama dzavo. Ende vachafa. Ende mai vachafa. Mosvedzoka pamuri imimi futi. Nekuti imi ndimakatora mukadzi wenyu muchiisa kuti paka ndimakatora mhondi. Saka imimi hapana muchabatsira mai. Unoona urwere kana uchipinda unopinda nesimba, kana wakubuda unobuda uchinonokera. But paunopinda unokuwadza tsinga. Andimazvaona avachinyatsa kuona vakavana zvipadumbu. Takabatsira takopisa kuti amai vaite sei vauye panapa. Saka imimi manje makuchibva pano imimi naamai ava makuchienda kumusha kwawo munotura nyaya iyi. Imimi ndimi ndone mhosva. Tanzwisana? Handizvozvo. Manzero anasikana? Bosi uyu ane mhuri yake. Bato mndara mbomira zvokuru anduza daura kuti 350 mukadzi futi. Ariko mukadzi? Ariko. Wechi 3? Atowakirwa imba. Atowakirwa, ndakatopedza katoaka imba kudhara. Amai vari. Ndina kuti zvaamai. Zviro zvangozi futi. Ndina kuti zvaamai. Wosaka uyu akurwadziwa kuti seyakurwa umwe mukadzi kuti pakutizwa futi. Awo mndara wewe ndochapodzeresa wewe mndara. Ndada zvinhu mndara. Wewe ndada zvinhu. Apa ndakangozviita nenyaya yekuti tanga taakuvhiringana neiyo. Pamunda pasasaita pamusha. Ndisakuchijisiwa akapoza usikunzwa ka. Kumukondorora hakondororekema. Hakondororeke. Tange imwe nyaya mheno imwe nyaya yavapara. But uchigadzirisa upenyu hwemunhu kuti aone kugara zvakanaka. Right. Akuda wobvunza zvangu. Mukadzi mukora mudau munotasira kubereka futi ere kandi zvazvo ngogarisana. Abereke pakatoguma kubereka uyu. Abereke. Hai vakaguma. Munomutora basa? Ku-UMP. Makamutora kuti angogarisana chete?
Eish. Azvina mwana mukatiba. Robert. Vari makore mangani? Ane makore mangani kwa mudhara? 70 chi? 80? 71. 71. 71. Isu ndisirungopara mwiri wamabasa. Right. Saka ipapo mwakadraft ye muchara kuti mwana problem futi mumarora futi. Munotsvaka futi mumwe futi. Ndinotorani one soy. Right, saka pamukarora amai avamari problem handiti? Avanga asina problem. Dambudziko rakanga riripo. Rakasvika kuti muzotora amai avo? Panga pano dambudziko rakanga riripo kumashure. Rokufiwa riye? Rokupiwa iri. Ndikuriziva. Nokuurayiwa mombe nokuti pakatendera wana pfungwa. Ndakanga ndisina imwe hama iri kundibatsira. Anosara pamusha. Saka pandaifamba newana ndichirapisa. Taifamba nehama yavo. Pamba paisara pachitemwa mombe. Ndovakazoti chitora mukadzi? Ndopandakati zviri beta nditsvage mumwe asara achiita sapamumba. Ndobva zvipfuyo. Votora muroi. Saka singatoziva kuti kwa mwakadzi vakaenda kumashure kwangani? Kuna akaenda kumashure. Mwakatora vakadzi vangani? Koni akaenda. Rebecca. Nouyo kwasare. Rebecca akauya Bambai. Kusikira. Amerenga kumangati Koni? Koni. Wekundipisa nsodze. Koya kwasare. Koya Rebecca. Koya alipo kwa mtoko anaitwa mwanana iwawa kwa mtoko huko. Koya iwawa waita 5. Wesa wakaenda? Wamwasho wao alipo kwa mashamba na wakakanga naona eko. Mzuda nachwani. Izwe sofa uyu mnomwe chitua mudakurora nditika. Koya ile ndio 7. Which 7? Kwa mama girlfriend amudana nawo asiri mwacha. Munowangani ma girlfriend yenyu ma baby. Ma babes. Madrasa ngari kukura. Na? Ndesaka wakatsvairwa. Ndesaka mukazotsvairwa maziso namai kuti azashupa izvo. Tsvaira musoro unonetsa. Idzinza redu. Idzinza? Wesanunudaro. Ngatimubvunza ngwana unangatiko mdzukuru wangu? Hanzi idzinza renyu? Asi idzinza renyu kasawasara nawamwe 3 mberi. 7. Akatororo mai manje. Watanga. Baba wangu wangwani wakazi 4. Wangu wangwani wakazi 4. Zoti wana wao wangwani wakazi 9 wamwe 7 But mimi ni agent ashaendera noda muchitora. 5. Mzukuru wangu. Imi ni agent ashapasa tumira muchita se. Muchita. Une edzi kama unopera na edzi kama. Kama machembere yako machembere yako 2 utomugeza uroyi. Ugane machembere yako 2. Wabatani. Ndinogogoriwa. Unakasabatana mwana ugara kudemu kunotsvagira ndinogogoriwa. Ine ndakabereka muchechi zvomushonga ndizvidziwe. Kwa maina materemi. Naina mate. Kupi? Kwa mgodi. Saka ukwamgodi anotendera kubata mushonga? Awatendere ba. Awuze mgodi yefute kwa mtoko yechinyoka chechi. Ndiyo. Kwase msingabati kuti ndo zvamakabate. Kuchita kuna maprofitera kuchechi koko. Yeah, ndio. Vaidzimwa. Nesanga chinorakadza vawanda. Oh baba ndo profita. Ndio profita mkuru nje. Vaishanda sasa. Vaipoza amai Baba mchiri ngoni dzichiri kudzikira. Kana ndakasununguka iyo vaitobatsira zvekubatsira baba ati mai vasati vafa vangatombotaura vakati ndaona mapesana nevana venyu ndezvinoitika kutoprofita vaiprofita asi zvienda kupikobarika Iwatsvara musoro. Takaenda kuti tione kuti takatara kuti timbori kereke tidzike mboti unoti amadziva nyaapeperwe amadari kumbotimbira nzee kwangoti tichikudayira mboivhoka iti mese dayira nzimba kwangoti
baba muribika nai baba nai baba muribika ngoni dzanzakuya but sei muchizodaro vanhu vaMwari muzukuru wangu musadaro unamata zvakanaka muchina baba ko izvo zvinhu yamboita seizvi munhu unongoda kusara uri wani komwa chari kuya mashure kuti makaro mota akarohwa akaenda akarohwa kana ivo baba vaiti ndakarohwa neyakuti vanopisa tiri mandlava mushonga simba kudaibona nekuvaziva kuti asi mairo handiti muzukuru wangu fight zvai Kilimanjaro vanoita pachisena vanokwira pamusoro pegomo. Right, anyway, no problem. Baba nevana zvandaita munga mazvinzwisisa nditi pana kuti chabatsira mai dambudziko repere mobva pana muenda kumhuri yavo munotaura navo urongwa zvavanenge ataura kudai zvekumba kwavo zvezvo hazvidzoki kunoko handiti mukadzi wenyu hatisi kuti mukadzi haramiro kubata mushongadzi haramiro uroi haramiro uchihure aiwa taatomudzidzisa ndasi isi hatina kuti isusu murambane panapa kana titi imba ingai parani ndatinogara zvakanaka semagara mai mamuchiita but manogara kudaro uyu tichambomugeza pano uroi wacho upere kudzoka kuchechi munonamata bamudzoka nemhuri yenyu amai vachambomira kuenda pamba kusvika mumbogasa zvekumhuri yako hama dzavo muzobva ikoko muzonogara muchipapi pamba ndofungwa yazvoona kuti zvakaipa handiwanyarawo nazvo kuchechi unodzoka fuuya utanga banoba vanodzoka nyuwani munamata ndo mashoka mamenoba tinoma mashoka pike manager ndikutorwarawo nhasi zvamutobatsirwa aiwa saka sununguka izve panofanira kubvunzawo kuti ko hama dzamai dzichaudzwa nani nababa. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV.